Nowadays, the erosion of human values has seen families disintegrating and battles coming forth between parents and their children. Children often defend their fallouts with their parents in the name of self-determination and human rights. Many children have gone wayward, dishonoring and being provocative to their biological parents owing to religious differences or the so-called modern rift. However, Emmanuel Makandiwa took his congregants on a self-searching journey with regards to their relationships with their parents. The man of God did not hold back as he clearly informed his congregants that he had no capacity to bless people who had been cursed by their own parents, especially when the curse had a cause. The solution was for them to ask for forgiveness from their living parents or seek forgiveness from God if their parents were deceased. The teaching that commenced on 13 May 2018 on Mother's Day was continued on 20 May the following week in an emotional service that left all congregants teary-eyed as the man of God passionately delivered a message on honoring one's parents. His revelatory teaching brought a new level of understanding and appreciation regarding the value of parents. When a curse is discovered, I believe that can be your greatest discovery. Curses from mothers and fathers are not anything to be underestimated. Your mother and father are the only people responsible for your coming here. God used them not as preachers, not as pastors, not as priests, not as prophets, but they were used by God as the vehicle by which you were brought to this world. So they carry either a blessing or a curse for you, depending on how you relate with them. Don't underestimate how God used them. So parents are very important. If something is not going right in your life, your relationship with them is something that you need to look at. It is important that you get blessed by them. There is a problem in the house of God where money that belonged to the parents is now given to God, and sometimes money that should be given to God is given to the parents. Money that should be given to me should never be given to your biological parents. Money that should be given to them should never be given to me. If their money finds its way into the Levite's pocket, and the Levite lays his hands on you, there is nothing that is happening there. There is nothing. Can you imagine that at this stage, your father is still looking for a job? Instead of him sleeping and enjoying blessings from you, he has to work for himself even until today. How many children are you in your family? And yet all of you combined, you cannot look after two people, your father and your mother. And yet just two people looked after all of you with limited resources. And yet all of you together cannot look after just two people.
Asi mese makabatanidzwa mukutadza kuriritira vanhu vaviri ivavo chete. Are you telling me that your parents are now expensive? Muri kundiudza here kuti vabereki venyu vakudhura kuchengeta? Two people are expensive. Vanhu vaviri vari kudhura. Honor your father, honor your mother, so that it may be well. Say well. That it may be well with you. It means if you're not honoring them, there is nothing that can be well. Don't be surprised when everything is going wrong. It can't be well. This is what God said. If you don't honor your mother, you don't honor your father, what happens? Everything has to be wrong with you. Your mother and your father, these are the most wonderful and the most beautiful people that you have. The day that you curse them, you die the death. One family even took the extra mile and brought their mother and father figures to the city sports center. The family hired a 25-seater bus, and surprisingly, only one member of the family was a UFIC congregant. Emmanuel Makandiwa showed another side of his humane character and sound upbringing as he knelt before the family's elders, asking for forgiveness for the shortcomings and errors of their children. The entire family could be seen breaking down in tears as they followed suit, kneeling before their elders to ask for forgiveness. What followed was a heart-rending emotional scene as daughters, granddaughters, and daughters-in-law could be seen embracing their elders, asking for forgiveness in all sincerity. Pastor was just telling me outside, there are some that have gone as far as even bringing their parents here. Men of God, I was very touched. I know there are so many people that have brought their parents here. I see a particular family that hired a minibus. 25 of them, they came here. They were discussing this issue at a funeral. One child comes here. Ndokubva nyaya yangu taurika parufu kuti kuchechi kwedu muprofita akatidzidzisa vana kuti endai munogadzirisana nevabereki. So this was a funeral and the whole family was there. Saka vana mai vanga varipo nevana vanga varipo. Munhu waMwari pamanga muchiparidza apa maamuchitoprofita nhau dzavaitaura. That's the family, right? That's the family, men of God. Come, uyai mama, uyai na mama na baba, uyai. Muri kutoona vabereki nezvavakapfeka, vazhinji vacho hatibate navo pano, vane kereke yavo yavanotoenda kwairi. Asi chandishamisa munhu waMwari, maamuchitaura muchiti mai vanoshayiwa zvekudya zvokutonokwata pama-next door. Pana mai vari ipapapa vanga vachitotaura kuti ndine vana vana achiremba vafunda vakudzwa. Ngatigaredu pasi tese. Asi musi uno ndakatonhongwa ndafenda nenzara nekushayiwa chokudya. Saka nyaya yataurika iyi, vana vakaita sungano kuti zviro kwazvo takapotsa tanga tisiri kuchengeta vabereki. Ngatiende, vazhinji vavo havapinde pano vangonzwa kuti ini nhau yataurwa uku, vakati ngatichibatirana semhuri tiende kwazviri kunoitwa uku, tikumbire vabereki vedu ruregerero. Usakurumbidze kuzvichenesa panyaya iyi. Unogona kunge usina zvawakataura kuvabereki, but uine zvausina kuvaitira zvavafanira kunge wakaita. Tese tiri pano tine chekutokumbira Mwari ruregerero nokukumbira vabereki vedu ruregerero. Vagere pasi ava vanhu vaMwari ndo vana baba nana amai. Ava vana
vakuwasha nevaroora ndo vari panapa nevazukuru. Now, chakumbirawo tite zvinhu izvi so that mu understand kushanda kunoita Mwari pakati pedu. Zvaitwa nevana ava izvozvo kuti tinoda kuuya. What these children have done, Imboregedza kuda kufunganya manhengi kuti ini ndakaitei, ndakazviita rini, ivo vakaitawo zvipi. Opportunity yako iwewe yanhasi yekuti iwewe zvikuitire zvakanaka. don't try and justify what you did, but it's an opportunity for you today for everything to be corrected. Now zvamunoita when you have my parents coming like this, Kana mukava nevabereki vachiuya sezvizvi, ukavaona ukavatarisa, if you look at them, ana mama nana baba vakagara panapa, these mothers and fathers that are seated here, ina handibvunze kuti vanonamatira kana kuti havanamati, I don't inquire whether they are born again or not, but pavari pane kubwinya kwaMwari. but where they are, there is the glory of God. Kubwinya kunopiwa mubereki The glory, naMwari. the glory that comes upon a parent from God. Wese akabereka akapiwa nyasha naMwari. Everybody that gave birth has grace from God. It is a fatherly, it is a motherly anointing. Izodzo reubaba, izodzo reumai. She can either bless you or curse you. Anogona kukuropafadza kana kukutuka. Now, when I see them, Pandinovaona, because of their experience and the blessing of God upon their lives, nekuda kwezvavapindana nazvo neropafadzo yaMwari iri pamusoro peupenyu hwavo. inini semwana, I as a child, it should never be difficult for me hazvifanire kutombondiomera kuti ndinoenda pamberi pavo that I go in front of them sezvizvi. like this, Now, ndovapa mukana ava and I give them an opportunity wokundiregerera, to forgive me, nekuti kana ndakatadza semwana anotadza. because what I did as a child. I erred as a child. Zvandinoziva What I know, kana zvandisingazive, even what I'm not aware of, zvakaita kuti vasandiropafadze ava which bereka. caused them not to bless me. Zvakaitika kuseri kwavo hazvinei neni, ndo mameters andataura kuti ari higher than me. What happened in their own lives is their own baby. Asi kubva pandiri zvichiendawo kuvana vangu, tinofanira kumisa dambudziko iri mumusha. But from me to my own children, we must stop this case. Ndouya kuvabereki vangu ndoti baba namai, I come to my parents and say, my father and my mother, tinokumbira ruregerero. please forgive me. Nhamo yedu haisi kubva pakuti nyika yaoma. Our poverty is not coming from what is happening in this nation. Matambudziko edu ari mumusha medu. Everything is within. Kusafamba kwezvinhu inyaya yekuti hamusi kufara nesu vana. It's because you are not happy with us as children that we find ourselves in this Asi predicament. sevana tauya kuzokumbira ruregerero. But as children, we've come to ask for your forgiveness. Izvozvo izvo kana uri mwana chete hazvifanire kutombonetsa izvozvo, hazvina That mhosva. should never be difficult if you are a child. Unogona kunge uine mari yako but haisi kukunakidza mari yacho. You can have your own monies, but you are not enjoying them. It doesn't work. Unogona kunge uine vana vari kupasa kuzvikoro but hakuna vanofira mumajeri vese. You can have children that are excelling in school, but they die in prisons. Nekuti pane ropafadzo yausingapiwe neyunivhesiti unoipiwa nevabereki vako. Because there is a blessing that the university does not give to you, you get it. Kune ropafadzo yausingapiwe naprofeti unoipiwa nomubereki wako. There is a blessing that you do not get from the prophet, but you get from your parents. Rwisane pese paunogona kuti uwane ropafadzo iyoyo kubva kwavari. Try your level best to get your parents' blessing. Nekuti vane kubwinya kwaMwari kuri pamusoro pavo. Because they have the glory of God upon their lives. Ndokumbirawo vana muye pamberi pavabereki venyu. Children, please come before your parents. Uyai pamberi pavabereki venyu. Ndoda kuti muvaone vana vari kuuya pamberi apa.
Just look at these children that are coming. Mugondiudza imimi kuti vanoramba vakatukwa here. And you tell me that will this curse remain upon their lives? Kutukwa kunobvisika. Ndikutaura zvinhu zvandoziva zvinoshanda. I'm telling you what I know. People of God, just look at this. Just look at this. This is the love of God made manifest. This is the love of God made manifest. Love them, go ahead and love them. Izvo zvega zviri kuitika apa. Hakuna umwe umwari unopfuura izvi. Hakuna imwe miracle inopfuura iyi. Zvinopfuura kumutsa munhu akafa zviri kuitika ipapa izvo zvizvi. This is more than resurrecting the dead. People of God, reconciling daughters to their mothers, daughters to their fathers, sons to their mothers, sons to their fathers, sons-in-law to their fathers-in-law and their mothers-in-law. If we want to live long on this earth, it doesn't matter we have witches that are against us. Personally, I have numerous enemies. They can't touch me. Because I have a covenant with my parents. If you want to live long, this is your opportunity today. Consider that if they were here, I would have hugged them. Mama, Baba. I would have hugged them and said, my father, my grandfather, my grandmother, I am your child. You can't leave the presence of a father. Prodigal son, he went away and he life and poverty. Until he came to I will go back to my father's place. Don't daddy, I'm sorry. Uchaona dzimwe hondo mumba mako nemumarriage nokubusiness zichipera nesori iyoyo chete. You see some of the fights that you are facing in business, in marriage, everywhere coming to an end just by this saying sorry. Iwe izvo kuti mama vanokuisa pachipfuva apa kudaiwo izvo hakuna satani anokugona hazviiti. Vanorwa newe asi havakunde. Havakukunde, hazviiti, haufoire muupenyu. Haufoire. Napaine Mwari pano wauya nevabereki vako. You have taken an extra mile. Ina handisina kuti uyai navo, but wanzwa kuti zviri nani ndiuye navo, and so on. This is your opportunity. Hanzina mama, muri pano. Men of God, vauya na mai vavo. I'm sure some of us remember from last week. Sister vaiti ndakatuka mai ndichiti ndimi makanditadzisa kuti ndibudirire muupenyu wangu. Vaenda vakanokumbira regero kuna mama, asi vanzwa kuti hazvina kukwana, ndoda kuuya navo pamberi pemunhu waMwari, mama vangu, ndiuye kuzokumbira regero munhu wese achiona. Hai mama, makanzwa sei nemashoko iwayo? Pamakanzi ndimi muri kukonzeresa kuti zvinhu zvangu zvisafamba. Ndakarwadza mwoyo wangu zvakanyanya. Basi ndakamuchengeta ndega. Akamuendesa kuchikoro up to A-level. Akazoramba kunyora A-level, aiti mama ndada kumutsvaka mari. Ndikatora izvo ndada kuteerera kuArmy. Ndikati alright uyako, but ndasingade kuti uite musoja. Ndachida kuti uite lawyer. Basi mwana wangu unokona. Ndikati ndasingade kuti uite musoja. Akatadza kupedza A-level.
People of God, this is very touching. The man of God is asking Mama here, how did you feel when your child accused you of interfering in her progress? And she said, my heart was pricked because I brought up this child as a single mother up to A level. She was very intelligent. I wanted her to become a lawyer, but she is the one that made the choice to drop out of school and go and join the army. So those words really pricked me as a mother. I had a bright future in my vision for my daughter. Saka ini ndiri musoja zakati mama nda kuterai kuame ndikati aiwa mwanangu italoya mwanangu sete musoja chisoja chinorwadza ngati ndoziva kuti une discipline asi andidi kuti uite musoja saka adi anongoda kuita musoja saka zvinondirwadza kuti mwari aite kuti ndisunungure mwoyo wangu mwanangu aite zvaanoda. Listen to that. She said, what pricked me the most is that she is a very disciplined child. Those words were unlike her. And she's saying, I hope God helps me to forgive so that I can open the doorways for my daughter. Oh, Mama, munozviziva kuti mwana wenyu akatadza mukasamuregerera. Hakuna mumwe anogona kumubuditsa mudambudziko iroro. Mwana akapfugama ari kukumbira kuti mumusunungure, mumuregererewo. Ndamuregerera ndakati mwoyo wangu akarwadza pera pakandiudza izvozvo ndaida kudzokera kumba nezuro. Akandikumbira mama makutodzokera kumba mandiregerere ndikati mwanangu ndakuregerera patikele kura uchiteerera izvi nezvo uchateerera mwanangu zvingoda zvechisoja ndikati ndakuregerera mwanangu kana chiregedza yako inini kuti zviiteka ndobva ndaregedza hangu manzvadzi yake ndobva ndamupa motikari ndikati chienda kumba ini ndakusara ndimunoona Makandiwa because kela ari kuchema ndakamudiscourage kakawanda but akashinga chimuti mwanangu kwa Makandiwa kwacho kuri kubatsira chii you are not achieving anything indikuda kuti mwanangu uite something pa life yako ini kuti ndisiye basa ndokwanisa kusiya basa kana iwe wastable sefirst born yangu manje kana iwe usati wastable zvinongomanidza kuti ndambe ndiri pabasa but ndasingachadi zvekushanda because zvinezvi ndasvitsa 20 years pabasa ndogona kupuwa pension yangu zvakanaka but kuti nditore pension manje usiri stable mwoyo wangu unondirwadza ndikati awashinga vandaudza nzvadzeke ndikati ashinga ake naMakandiwa wake rega ndiende hangu ikoko ndinoudza kuti Makandiwa ndiregererewo shuwa mwana wangu ari kuda zvoMakandiwa ndikati kana zviri zvokunzi ndini ndakavharidzira mablessings ako ndakamuudza ndikati keli ina ndina blessing yako Makandiwa ana blessing yako iri kuna Mwari iwe uchiita kasirious kamwanangu. Hamuna kumutaurira chokwadi mwana wenyu ipapo mune ropafadzo yake. Ndikwanza iwa mama mablessings angu ana Makandiwa akatohengeka izvezvi angomirira imi mundiregerere ndikati alright mwanangu hande unopuwa naWaMakandiwa. Munawo maropafadzo emwana wenyu. Vana vedu vanoropafadzwa nesu, ndosaka tikavatuka vanotukwa, tikavaropafadza vanoropafadzwa. Ichokwadi chamakataura kuti Mwari ndiye ane maropafadzo, but maropafadzo aMwari anopiwa vanhu vopa vanhu. Ndokumbirawo kuti mama musumudzenyu mwana wenyu mumuregerere upenyu hwake hutange kupfuurira pamberi. People of God, notenda tichazotaura navo vanhu vese vatizoona kuti mwana yese ane mazwi ari kutaura mwana. Mama ndokumbira kuita musoja. Ko makanyanyo
Makanyanya uchigona seko chisoja chekuti mwana akutodawo kuita musoja. Aiwa, kana zvizvo zvaanoda ka, kana Mwari achindinzwa ka, ndikutaura papa nemwoyo wangu wese ngaaite, but hazvo ndaida kuti aite because ndoziva kurwadza kunoita chisoja. But anyway, kana zvizvo zvaanoda ka, Mwari ngaamupe zvaanoda izvozvo. Turi imi Baba Makandiwa. Uri kunzwa sei nekuregererwa namama? Ndiri kufara mama. Uri kufara? Ndiri kufara. Nawo muchaona kuti kana aregererwa naamai nezvido zvake zvichashanduka. Because zvese nezvaunofunga kuti uri kuda, pane kutsamwa kwomubereki kwokuti mubereki anoti zvawandiita izvi uchazviitwawo. Kubva zuva iroro iwe unotanga kuda zvavanoda nekuda basa ravanoda kuti uzosvikawo pakuitwawo zvawakavaita. Inenge iri jeni inenge yangotanga ipapo ichienda kumberi. But anyway, we'll talk about this. What is happening, sir? My brother is here. Ndina mama vangu ndo vakakura vachindiritira zvana zvese, ndiri first born yavo. Pane zvose zvandaida ndo vaindiitira. Kubva pandakapedza chikoro O level, handisati ndamboenda kubasa, handisati ndambosenza kuti ndakanzi ndakapiwa payslip. Asi iko zvinezvi ndakakwanisa kuroora ndikachata. Vakanditi une ropa rokubata mari, ende zvishwa mari ndinoibata, asi handizivi kuti inoshanda sei mari yacho. Ndongoerekana zvese ndinoita zvese, handisenzi asi ndozviitira zvemaoko. Asi mari yacho handizivi inoendepi. Mukadzi wangu ariko akagarawo, munhu ane chikoro wandakaroora, asi ndakamurisa ende kubasa, ndokwanisa kuita sei kumira tichiita zvese zvinodiwa ndichimirira. Asi mai vangu vakanditi zodzo yako iri pandiri, asi mukasanditeerera vana vangu hapana chamunoita. Saka ndoona kuti zvose zvandiri kuita. He's saying this is his mother. He is the firstborn child of this lady that he's holding. He was educated up to O level. He has never been formally employed, but he has only been working for himself. He has seen the great potential that he has. But for all that he has done, he has nothing to show. He cannot trace a single dollar in his life that worked for him. And he's recounting the words of his mother who said to him, "Your blessings are with me. If you don't obey me, nothing will go right in your life." Exactly like the man of God taught us last week and what he repeated this afternoon again. Hanzina mama. Jana mama. Yes. Tiri 10 kumba kwedu, saka pane time yandakambosvika inini pakuti mama wangu vana vavo vese vamwe vacho havasi kuenda kubasa, hapana zvakanyanya zviri kufamba mukati meupenyu hwedu. But ndakasvika pakuti kuna mama imi makajaidza vana venyu, saka ndikumbira kuti vandiregerere pane zvandakataura. Sure. She's saying of all the children in her family, most of them, they are not working. And she said to her mother, "You have spoiled your children." So she's asking for forgiveness for those words. Mawena mama. Tawena mama prophet. Chicha kunetsa. Mai vedu ava vakatirera takaberekwa tiri 6. Vakasiyana nababa zvairwadza muna 1997. Vakasara vakatichengeta takadaro. Mudiki wedu anga ine 3 weeks. Asi baba vaenda unotanga umwe upenyu newavaishanda naye aiwa mupurisa saivo. Mai vakasara vakatirera. Pakazongosvika nguva yekuti tati yambukei. Tese tiri 6 wana mai vedu tine madegree, 2 vane mamasters. Tasara kudaro zvakangoita sekuti hatichagona kuappreciate amai. Taipinda muwanano tichibuda hanzvadzi imwe yakatochata katatu. Ininiwo zvichingoramba zvichinetsa. Saka pakangosvika nguva yekuti vana vamai vedu tese paingowanano chaanotaura kuna amai zvinenge kusairira upenyu hwedu kwavari.
zvinenge kusagutsikana nezvatanga kurarama tichiita. Pamakatishumira musi weSande ndakabatikana zvakanyanya, makati tidzamise ndangariro. Ndakashaya angu mashoko andinganatsoti ini ndakati, asi ndakacheuka ndikaona tise tiri 6 tine zvatakaitira mai vedu vechikomana vavo. Mumwe akatombovarova necheya, mumwe mukomana mudiki gotwe iye akasara ine 3 weeks akatombovati imamai get a life, munogara muchingoti baba wenyu vakandisiya vakandirwadza. Uyu munin'ina wangu ari pano uyu akatombosvikawo pakutaura zvimwe zvakadzama. Tese tinopinda pano tiri 2. Saka musi weMonday prophet ndakabva ndangoti ndichisiya vana kuchikoro, ndakabva ndamhanya kunorima amai kuTriloni kuDarwendale. Ndikasvika usiku, totenda nyasha dzenyu ndakafamba zvakanaka. Ndasvika usiku kudaro ndakakurukura naamai. Vakafunga kuti pamwe pane nyaya yenhamo yandafambira, asi ndakavati kwete mama, ndatumwa nekuda kweprofeti. Zvikangoitawo zvakanaka, vane kopi yeLife Lighter yavanga vachiti ndatomukawo ndichiverenga nezvanamai zviri kutaurwawo imomo. Tikakurukura naamai kusvika kwakutoedza kuma2. Handinawe ukamaona ndatsanangurira pamasisters angu kana mabrothers angu kuti ndozvandichaita. Saka munin'ina wangu uyu anosevha kumedia akanga atonyoresa kuenda kuLife Haven next week. Ndokubva afonerwa chitatu chandiri kudzoka kuHarare. Muchipiri iye achibva afonerwa nekuofisi kuti hatichakwanisi kuti wiki ramakabhuka muende. Iye ndokubva angofunga kuti achirege nditi amai vaende kuLife Haven, kunhu kwavanga vasina kunatsojairawo, kwavanga vasingazivi. Saka mai pandiri kudzoka inini kunoku, mai vakutondifonera ndakusvika muHarare paWestgate. Zvikanzi mai mako ndafonerwa natariro ari kuti ini ndiende kuLife Haven, kunombofambiswa sei? Ndikati mama, Tari haasi tomboziva kuti ndandauya ikoko, ndakangomusiyirawo vana ndichitombanya kuuya ikoko. Ndikati imi muchirongedzai bhegi, chingotorai the best that you can, mouya tobatsirana taakuno. Tikasvika vakanyoreswa affidavit yekuti chinza kuti zvakubva muna tariro zvakuenda, amai ndo vaakuenda. Saka ndakatangwa kutoona kutobata kunoshamisa kwenyasha. Mai vari kutobva kuLife Haven. Mangopedza kutaurirana. Mama musafugame, vasumudzei, musafugame. Vasumudzei nai veduwe. Wakatityisa profeti. Akaisara neJohani. Padakakarana wana ticheke twakadzika abhiska asara neJohani. Unapati tinakotyangani baba. It's all right, Mama. Shakanaka, Mama. Shakanaka, Mama. Mama, gara in your pass, Mama. She's appreciating the role that the prophet has played in her life. What she has seen over these past few days, the transformation that she has seen. We can go on and on and on like this. Kumbera in Mama, Uregerero. Because. Zvese zvatakataura mama. Sorry mama. Mirira Mama, you are a pillar mama. Ndikukumbira regero mama. Everything that we did. Sunungurai moyo wenyu mama, upenyu huendeke. Tigare mudzimba tipinde mabasa. Tiregererei mama. Just look at that. The mother's bosom that the man of God was talking about. That is the life-transforming place. We'll have to continue doing this because this is where deliver. Some of you murufunga kuti vana chazosvika pakuti vazomburuka vachidi ndokuto akutotiza madhimoni achitoita zvatikutoita izvozvo. Demons are fleeing as this is happening. Ndikutaura zvinhu zvandinoziva. Some of you are waiting for the spectacular, but madhimoni area iyi haaza anomhanya anodii anomanifesta tichitodaiso. Urutonzwa mashoulders achireruka aya mutoro uchitobviswa kutonzwa kuti pane something zvakutoitika kwandiri. As this is happening, you can actually feel a burden being removed from your shoulders. You see, my brother is next to Mama, my sister utaurana Mama, my sister utaurana Mama. Look at the. Anzina Mama. Inzwai Mama. Anzwa baba kupondwa nefamily yandakaroorwa zvichibatsirana namwana vachindibatsira kundiponda mumhuri. Baba ndibatsirei. Chii chiri kuitika naye? Ndiri kungonyenywa, ndiri kungopondwa. Mwana uyu ndakatomboya naye kuchitungwiza baba. Ari kuda kudhirivharwa deliverance yekuputa nekudini. Ndauya naye akabatsirwa baba nenyasha.
asi zvakazongodzoka futi ukada kutaura naye aitomiza maoko ekundurova mhuri yemba mavo wese vanongondiponda baba, vanondimukira baba. Asi ndakanga ndichingozvishura ndikati nerimwe rezuva ndichasangana nababa, nekuti vakaisa chiprofita kuchitungwiza ndichiri kuzvitondera kuti kana mwana wana atsika pano akangotsika pano achaponesa mhuri yese. Baba ndauya ndibatsireiwo, ndiri kutondera chiprofita chenyu. Oh, She's saying she's being abused by her in-laws family and also this son of hers. Just lift up your hands. Makaenda mukanotaura navabereki venyu. You went and you spoke to your parents. Mukavaonesa kuti zvamakaita zviye makatadza. And you brought it out in the open that you erred. And indeed you sinned against them. Zvirokwazvo makavatadzira. But you went and you said, I'm sorry. Asi makaenda mukanokumbira ruregerero. And now finally you have come back to God to say, God, I'm sorry. Mauyawo zvakare kuna Mwari kuti muti Mwari takatadza. So raise your hands now. Simudzai maoko enyu. Let me pray with you. Rega ndikunamatire. Father, you are God and you are our Father. Muri Mwari, muri Baba vedu. We are your sons and daughters. Tiri vanakomana nevanasikana venyu. We are your creation. Tiri zvisikwa zvenyu. You did not make us the way we are today. Hamuna kutigadzira nemutoo watiri nhasi. But we did something wrong somewhere. Asi pane patakapotsa. And then we missed the blessings of God. Tikapesana neropafadzo yaMwari. Now we are crying. Ko zvino tiri kuchema. Now our lives are in danger. Upenyu hwedu hwava panjodzi. We have diseases that even doctors cannot cure. Tine zvirwere zvokutadzikwa nana chiremba. We have poverty that even economists cannot explain. Tine nhamo yekuti kunyange vana muzvinafundo vezvemari havagone kutsanangura. God, our Father, we messed up. Takakanganisa. We are here today Tiri pano nhasi. to break ourselves before you, Tiuye mberi kwenyu. so that you can give us a new heart Kuti mutipe moyo mitsva. and take away the heart of a stone. Mubvise moyo wedombo. Let our sins be forgiven. Zvivi zvedu ngazviregererwe. Allow the blood of your Son Jesus Christ Tenderai ropa remwanakomana wenyu Jesu Kristu to flow through our spirits, our souls, and our flesh. kuti riyerere mumweya yedu panyama yedu. Forgive us, Lord. Tiregererei mambo. Forgive us, Lord. Tiregererei mambo. Oh, Jesus, forgive us. Jesu tiregererei. Jesus, forgive us. Jesu tiregererei. From today, Kubva nhasi we promise tinovimbisa. not to violate your commands. Hatidi kutyora mirayiro yenyu zvakare. We will love our parents. Tichada vabereki vedu. We will appreciate them Tichavatenda. so that our days can be longer Kuti mazuva edu awedzerwe. and the blessing of God can flow through us. Ropafadzo yaMwari igare patiri. Thank you, Jesus, for such an opportunity. Mazviita Jesu nemukana wakadai. You remembered me today, Mandirangarira nhasi. and giving me a chance Ukandipa mukana. is proof Mazviratidza that there is hope again for me. kuti kune tariro zvakare. Thank you for loving me. Mazviita nekundida. In Jesus' name.
nezita raJesu. Everyone say Jesus. Munhu wese ngati Jesu. Say Lord Jesus. Today. Please, I don't know, some of you, maybe if there is space where you are, Singazive kana paine nzvimbo pamuri ipapo. it would be nice just to present yourself before the Lord. You can kneel down if there is space. Zvakanaka kuzvisuma pamberi paMwari, unogona kungopfugama. If there is no space, you can stand. Kana pasina nzvimbo zvakanaka. Say, Lord Jesus, today I'm here. I've been everywhere searching for solutions. Even people that wanted to help me, they could not help me. Even opportunities that have come my way, I've missed all of them. Now my health is not okay. My mind is not okay. And my spirit is disturbed. But I've come today because of your word. I bring my case before you. Help me today. Help me today. Help me today. Whatever I said and whatever I did that has caused my life to be what it is today, I'm sorry, my Father. Forgive me, Father. I've sinned against you by sinning against my parents. The reason I have come today is so that you can stretch your mighty hand over my life and break every chain and destroy every yoke. Every curse and every demon pursuing me in my businesses, in my marriages, by reason of what I did. Today, Lord Jesus, set me free. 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 In the name of Jesus. Every curse is broken. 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 In the name of Jesus. You are free. You are free. Wadzikinurwa. I say this as a prophet today. This is your day and you are free. I repeat, I declare this as a prophet. You are free. Whatever they said about you against you, those words from today are reversed in Jesus' name.
adziviswa nezita raJesu. Ndinzwe mwanasikana mwanakomana kushungurudzwa neminyama, Every misfortune, jambwa, ills, kusafamba kwezvinhu, kudzungaidzwa kwevana, confusion upon your children. izvozvo izvo nokuda kwezuva ranhasi. All that because of today. Wanzwirwa tsitsi naJehovha, God has had mercy on you. Mwari wenyasha. The God of mercy. Zvino kana mubereki akakuregerera, If your parent forgives you, unomutenda. you thank him. Zvino kana Mwari wakakuregerera, If God forgives you, unomutenda. you thank him. Ngatitendei Mwari Let's thank the Lord nokuda kwezuva ranhasi. because of today. These are the realities in our communities, the real human issues taking place each and every day. These are cases that need to be addressed in our society to retrace back to our human values. Emmanuel Makandiwa's profound teaching demonstrated pure love. Heavens are open and your glory we see.